toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya wakakosha wakanaka watachida kuti tinzwe tiri pamwe chete. Patina nchida kuti tisangane dare redu, musangane nevadare vachatsenga nyaya iyi, vacharwisana nerovambira remukati mezuva ranhasi. Totangira panapa. Yes. Makadini wadiwa newatereri newatariri. Ndinonzi Alois Nyamazana, mfaro wangu sangane mpa Family Matters. Thank you. Yes, next. Makadi wadiwa watereri newatariri. Ndinonzi Rotina Mafume Msara. Thank you. Yes. Makadi watereri ndinonzi Tafadzwa Choto. Tinotenda chose. Yes, next. Kwasiso kwa muri watereri starangu Mrs. Chinengo. Thank you. Yes, next. Kwasiso kwa muri amane hanzvadzi ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Vamozvawo vanongoti gono. Toda kutenda chose maita henyu gono. Mwari dai anga akukomborerai nekukuitira zvakanaka. Patichataura nyaya yemukati mezuva ranhasi gono. Kune pazhinji panonzi iko munhu uyu kauyu problem yake chaiyo ndeyekuti ane zvokumusha kwake. Right. Inyaya iyi ndo yatinoda kuti titaure nezvayo nhasi. Zvekumusha zviko handiti muri kuona nayo chiripo. In what context? Alright, kumusha kumbori nei? Handiti muri kuona nayo chiripo. Uyu munhu ane zvekumusha kwake. Ndo nyaya yatinoda kuti tikurukure nezvayo mukati mezuva ranhasi. But maybe takachida kuti titange kutaura kuti mashoko ekunzi munhu ane zvekumusha kwake anombowanzotaurwa zvaita sei patiri kukura dariro. Zvakare tibatane neishu yekuti zviriko here zvekuti erida vangati kumudzimai paita zvekumusha kwavo. In what circles are these things talked about? Zviri kutaurwa kupi? Zvakare zvakakosha here kuti zvikwire padare rino? Ndofunga mibvunzo yangu inenge yati one day. But ngatingoibatai tichikura dariro nepekutaurira. Handi ndizvo here? Totanga nani Garazvia? Yes. Nyati pindai mudariro. Nyaya actually iriko zvakanyanyisa. Alright. Magariro edu etsika dzedu dzechiwanhu. Munhu akangoita kahunu kasingatarisirwi nevari kugara navo nesociety. Muchaona kuti anotonzi pane chakambogara. For example, ndakamboona umwe munhu ainzi akagarwa nekupopota. Alright. Saka vanhu vaitongoti mapopotera akaya haasi ega, ane chakamugara chete. Saka zhinji kacho zvinowanza kutaurwa either munhu kana achinyanya kupopota, ende zvinonyanya kurifeya kazhinji hacho kumadzimai unfortunately, kana achinyanya kupopota kana kuti achigona kutochovha zvibhakera chaizvo. Pano vanenge vachiruwa zvokuti anonzi marwere akaya pane chakamugara. Saka kazhinji kacho nhau yekuti pane chakagara munhu inotaurwa paitika tingati pachirungu deviant behavior. Behavior isiri kutarisirwa nechinyi nesociety, isiri kutarisirwa nevanhu varipo. And I think inyaya kazhinji pamwe pacho inenge iri perception. Muchikuremember sinyo takambotaura nenyaya yematemperaments. Pataitaura kuti isusu vanhu vane matemperaments akasiyana. Saka pamwe pacho muroora anogona kunge akatonyarara zvake mumusha. Atori munhu adotori munhu ane temperament iri quite like phlegmatic. Hatauri munhu angori quiet zvake. Kwete kuti akatsamwa. Kwete kuti akatsamwa. But wotonzi mukadzi waAlois anenge akangoti kwindi, anenge ane zvakamugara. Saka I think it's about perceptions. Kozotiwo in some instances pane zvinogona kutogarawo munhu zvechokwadi. I remember recently ndandiri kune imwe nzvimbo handichaitaura nezita tichidiscussa. Pane umwe mudzimai akangosimudza maoko akati anotone munin'ina wake wekuti akangopinda mubedroom chete andaka kurohwa nezvaasingaoni. Akangobuda then zvatova right. Saka zvechokwadiwo patradition Satani anogona kushandawo nengirozi dzake nemweya yakaipa kutoenda pavanhu, then zvotovhiringidza munhu wotogarwawo futi. Saka zviripo. Right. Pane uyu munhu uyu ane zvekumusha kwavo. Handiti muri kuona?
zvinenge zvaita sei. Thank you for that Nyati. Maita enyu pane vamwe here vari kuda kuburitsa kitsi musaga isarambe ichiti gubvugubvu iri mukati mesaga. Mbaimuzara imbotibatsire Dr. Choto ndakuonai. Yes, ichokwadi iyi nyaya inowanzoitika ende kutobva panyaya yekutoti ane zvekumusha kwake kureva kuti munhu ari kutodiwe auya musha meinhai mevanhu ende kana tichitarisa kuri kwedu kuno anouya mumusha memunhu muroora mudzimai. Saka uchaona kuti mudzimai kwaanobva anenge anzi chienda uko vekoko voti wakanamirana nezvekumusha kwake ende kazhinji paunonzi wakanamirana nezvekumusha kwako pamwe zvinhu zvinotogona kutoti tiexplain kuti zvafamba sei nemhaka yekuti mwana chaye anogona kubuda nemakumbo onzi ndezvekumusha kwake kwedu vana vabudi nemakumbo awatova makuna kureva kuti vedzinza rake pane zvavari kudi kana pane zvaakauya akatakudzwa kana kuti mwana uyu haasi wani nai wedu nemhaka yekuti kana kuti maybe pazvagwa mwana ane urema anogona kuti ava ndevekwani avo ndevekwake vari kuda kutaura naye isu kwedu hatina kumboona urema hwakadai zvava zvekutanga pane meseji iri kuda kudi kutaugwa kana kuti mwana anogona kusayamwa mukaka chaiwo koi nemhaka yekuti aramba kuyamwa mwana uyu hasi wani hasi wepano mwana atotiudza kuti mukadzi uyu haana kumira zvakadini zvakanaka kune kwaakazvikune aimbodai yeti zvinhu zvati zvinogona kugadzirisika zvinhu zvinogona kuexplainiwa futi scientifically asi nemhaka yekuti patadza kuwanikwa tsanangudzo dzizere vanhu vanobva vatoti umwe anotosvika pakutonzi ngaatoenda ngaatobva pano patoita makuna kuwedzera ipapo nenyaya dzekarekta dzataugwa kuti umwe munhu akangozvinyararira zvake matemperaments asi kuda hake zvekutaura asi kunyarara ihwohwo kana hukanzi kwindi yakangokwindimara yatova negative tatopinda munegative saka kukwindimara kwake pane zvakamudi zvakamugara zvinoita kuti zino risadii nai risaonekwa zino haribudi pane uyu akati mutema akati zino haribude futi aiwa akagagwa navatete kana naambuya vake vakatosiya vamudii nai vamutsintika saka chiramba akadii nai saka idi zvinowanikwa akakwidibigwa idi zvinowanikwa zviriko ende vanhu vaona nhamo nazvo. Ndakanzwa kuti futi iko labor ikaita prolonged unogona kutonzi reurura zvino akomana nezvitema zvangozarawo munyika munoziva kuti pamwe pacho haungashayiwo uchipomerwa muupenyu ombo wachikonzereurura ipapo handiti mukuona naonofukunyura kuti ungokwanisa kudii ende wozvinhu zvacho pazvinoita paunongoti revuru osho alright, thank you for that. Exactly. Handiti muri kuona saka nemamazwi tiri kuti iko masoko aya varipo vari kutoagamuchidzwa pane vari kutonzi dzii mashoko zistatement iro riri rekuti iko musatinetse mune zvekumusha kwani mune zvekumusha kwenyu saka Nyati vatibatsira hwaro hwekuti iko zvinowanzoitika kuvaroora vanhukadzi vari kubatwa nenyaya iyi ende zvinowanzoitika paitika chinhu chiri negative oro behavior iri kubuda mune zvinotarisirwa. Thank you for that. Maita enyu Maimsara. Dr. Choto ndoafarira because vanonofukunyura. Dr. Choto ndigodobori. Tibatsirei kuti tifukunyurire iwo nyaya iyi. Dr. tione kuti chinyi zvinenge zvaita sei. Chekutanga chatinofanira kunzwisisa vateereri ndechekuti tiri vanhu vatema
especially vechishona tichitaura mucontext yezvatiri kutaura. Saka society yedu ine cultural religious worldview yainayo. Saka muchaona kuti society yedu iri patrilineal, kana chizi patrilineal inokoshesa ukama hwekwababa ndo unokosheswa. Saka belief ye iri musociety medu ndeye kudai so ndeyekuti panozvarwa mwana hapana any contact inoitika neropa rekwamai. Simba rematateguru kana kuti the ancestral spirits rinofamba through blood. Saka blood rababa rinofamba direct through the mai vanongori carrier chete, but mwana anokombozwa neblood rababa obva azvarwa. Saka mwana namai havana any paternal relationship whatsoever, because mai vane blood rababa vavo, mwana uyu ane blood rababa wake. Saka aya tinomati mageographies of blood. Saka muchaona kuti African worldview iri rested panyaya dze blood and kinship. Murikuisa. Saka now chinoitika manje ndechekuti sezvataurwa neava, munhu akaroorwa, process yekuroorwa ino involve kusangana kwema lineages maviri. Lineage A, so lineage A yemuroora uyu ine ma-ancestral spirits avo numuworldview vechivanhu vari related navo paternally neropa ravo, handiti. Then lineage B kwaari kuroorwa uku kunewo ma-paternal spirits ariko vari related neropa ravo. Saka kusangana kwe2 ma-paternal lineages ihondo. Saka zvinoitika manje ndezvekuti ndosaka muchizoona vachifanira kuita maprocess aya yekuti muroora anopinda achifukidza itisi. Some of it is part of the cultural aspect, religious aspect, kuti pasaite conflict. So now kana zvadaro so manje zvinobva zvaitika ndezvekuti kana pachinge paitika behavior isiri in sync with normality kana kuti zvinhu zvisina kujairika, handiti, panoblamwa this alien uyu, handiti, kuti ayo chiri kukonzeresa kuti paite behavior iyi, it's not because of our lineages, but it's because lineage ukoko kune zvimwe zvinhu zviriko zvisingawanike kwedu. Saka women are always temporary kana vachinge varoorwa, they are always considered as not permanent residents. Hawazi ma-permanent residents, they are intimate outsiders. Yeah, they are intimate outsiders. Varimo mukati memhuri but hakuzi kwavo chaiko is their lineage. So because of this understanding there is always friction between especially vanoroorwa vanopinda mumusha. Friction inokonzeresa kuti kana pachinge paitika any behavior, for example kana muroora akaaseta marights ake for instance, and it's automatically reflected kuti izvi it's because of paternal lineage. Then chimwe chinhu futi chatinofanira kunzwisa tiri ipapo, it's not only paternal lineage, but mashona anobelievawo mune zvinhu zvakafanana nemashavi as well, kuti mashavi ma-spirits asiri ma-ancestral spirits, ma-alien spirits. Saka vanobelieva kuti vamwe vanhu vanogarwa nemashavi kumusha kwavo. So the point is kana munhu akauya achipopotesa, munhu akauya achirova stereki zonzi uyu agarwa nezvekumba kwavo. Saka tiri kuti isusu from our understanding culture iyi worldview iyi inopermeate in our day-to-day lives, ino-affect our minute social interactions. So zvinokosha kuti tiseparate zvinhu two, ma-accusations nema-spiritual manifestations ari echokwadi chaivo. Ma-accusations anoreflecta ma-power relations anoexista between ma-marriages. Vazhinji ma-victims devanhu vanenge vasina power, and in this context varoora havana power mumusha. Saka they are blamed for most of the calamities dzaitika, kana most of the problems dzinenge dzaitika dziri blamed on those, because vanonzi ava ma-outsiders. Kumateru vakareruka kublama because it's vanhu vari ma-outsiders. Then on the other hand kune ma-real spiritual manifestations ekuti vanhu vanenge vakaengaja muspiritualism, vanenge vakaengaja mweya yesvina, mweya yesvina yozoita sei yozomanifesta. Saka mudiscussion munomu zvinokosha kuseparata zvinhu two izvi, ma-accusations nema-manifestations. Saka tiri kuti worldview yechikristu
yakasiyana neworld view yechivanhu. World view yechikristu inoti iyo kana munhu akatendeuka akabhabhatidzwa ave chisikwa chitsva, ave neropa, ave wekwa Abraham, in other words ave nenew identity altogether. Hatina this inclusion exclusion kind of thinking. Saka kutendeuka pachikristu zvinoreva kuti tofanira kuchinja world view yedu yekuti mudzimai is an outsider. Vangu chaiwo nde ava vandini vangu ndo vandine ropa rimwe chete navo, mudzimai handina ropa rimwe chete naye. Ayo world view yechikristu neworld view yechivanhu yakasiyana. Sezvo tiri paforum yechikristu I think zvakakosha kuti ti deconstruct zvinhu zvakadai. Thank you maita henyu. Tibatsirei, tinotenda kudigirikiri Dr. Choto. Matibatsira kuti tinzwisise, because zvimwe zvinhu vanhu vatema, vanhu veganda rangu zvinoita sekuti iko tikangotadza kunzwisisa chinhu mbichana, we blame it on the spiritual world. Kuti iko zvinenge zvine tinonohwanda seri kweizvozvo zvinhu zvese zvatisinganzwisise zvinoiswa kumashura, zvinonetsa nezvino handiti muri kuona. But understanding this background is very very important. But inini point yandiri kuda kuti tibate ndire kuti iko ini muri kutaura kuti nyaya idzi dziri kutonetsa here muvanhu pavari kugara umu, because ini handidi kutaura nyaya yaka dzisiri kunetsa, handiti muri kuona nayo chiripo. Nyaya dzototoinvita kuti iko vanhu vadzoti saka dziri kunetsa vachitoshamisiko kana naivo. Kune here vanhu vari kutonzi iko shuwa pane zvokumusha kwavo zviri pavari zviri kuitika here? Handiti muri kuona maichinengo? Tinotenda signor, ndachiona kuti zviri kuitika zvikuru mumakomuniti atinogara. Ukatora muenzanzisi zvataura naDr. Chotona nevadare vese vatanga, culture yedu inoratidza kuti inopa simba kuvanhurume stereki nenyaya yekuti it's a patrilineal culture. Kusvika paextent yekuti changoshata chese chakarerekera kublema kuvanhukadzi. Saka mukatarisa toti musha mukaita dambudziko rekuti munhukadzi awanikwa but mashayikwa mwana kana kuti for 10 years. Hatisati tambonzwa dare rinogarwa richinzi baba ava havazvare. Dare rinogarwa ragarwazve nderekuti uyu ingomwa akabva kumusha kwake akaberekeswa zvekumusha kwake zvisina kuwirirana neropa rekuno zvanga zvichitsanangurwa. Saka muchaona kuti zvinhu zvakadari izvo zvinoramba zvichiitika. Ende culture yacho yakabva yapa vanhurume simba rekubva ramanipulata iyo kungotaurwa kuti muroora mutorwa. Zvoramba zvichingotaurwa zvine kakudzikisira munhukadzi muroora zvichikwidziridza zvichivapa simba rakapfurikidza. Saka zvinhu zvinoitika pangoitika any abnormal behavior pataurwa nyaya yemarights kuti munhukadzi kuAfrica akada kurwira marights ake akutonzi ari kudaro nekuti akagarwa, which takes us back to nyaya dzakawanda dzatakambotaura dzimwe dzeabuse nechii. Kureva kuti kuAfrica munhukadzi akangoda kuti simudze musoro atogarwa. But varume nyange vakadodii, nyange vakapinda-pinda, nyange vakadii havagarwiba. Vanhukadzi ndo vanongogarwa. Saka zvinotoriko day in day out. Mwana chaiye akanetsa pazvarwa mwana but anetsa mumusha ari kuita zvemadrugs auta sei zvinongonzi minyama yekumusha kwamai vake. Kana kuine mombe dzanga dzisina kupedza kuendesa zvonzi pedzisai kuroora mai mweya inoteera vana ibve. Saka zvirimo pastor in every situation. Pakangota seka pakati shatei chete nyaya idzi dzakutotaurika ende dzinototaurika kunyange muvanhu vanotenda. Zvitendero zvakasiyana-siyana, masangano akasiyana-siyana echikristu. Indaisaziva kuti makristu mazhinji anotenda chaizvo muchivanhu. Pane nyaya yataurwa namai Musara yekuti mwana akabuda nemakumbo kunonzi ndezvekumusha kwake. But panogona kunge pangori something zvangoitika kuti pamwe mwana pakunotena kwake hana kutena zvakanaka akatanga kubuda kana akatanga kubuda vamwe vanoti akatanga kubuda mazino epamusoro zvinoshura kuti achazodi. Saka chivanhu chinowandisa stereki kunyanya muvanhu vechikristu kakungotyira nekakufungidza. Saka zvinhu izvi vanhu vari kurarama nazvo sinyora. Saka nemamazwi ndiri kuona sekuti iko nyasongwarira kana uchiti konda mukristu handiti muri kuona unozogona kumita imwe situation yekuti iko inonodedza zvinhu zvazviri mauri zvaunga usingazivi kuti iko zvichiri kurarama mauri mukati mekurarama. Saka ndachida kutombobvunza kuti iko imi ndimi makaita shona imi
pane here zita remurume asingaite vana anonzi chii? vocabulary hatisati ariwo tinongozi ngomwa ndo mukadzi asingaite mwana handiti ndizve ndo rinokotaurwa. Saka kana pakashayikwa mbereko mukadzi asina chimbereko ende chinototanga kutaurwa ndichekunziko ari kushaya mumwere unozavana netete vanototanga kupopota vari kunze kwemusha kuti aiwa titi zvinhu zvakadai vachienda kudare pashayikwa here mumwe vanenge vakatsamwa kare dare rine richitogadzirirwa kunzi vana netete vasvika tauda kutaura kuti iko mwana angadini but unotoona vanhu vakashatirwa vachipinda muyadhi kuti pashayikwa mumwere. Saka ndiringoti iko vadiwa vateereri in the Christian perspective isusu paFamily Matters we deconstruct these things kusvika zvapera strong because these are some of the views dzisina a Christian a world view dzatinoda kuti iko dziri kubata dzimhuri dzichikakata nekusveta simba kugarisana kwakanaka kwevanhu vaine mufaro mukati memba. Munoziva kana panziko pashayikwa mwana and because of that cultural background neblaming inoitika iyoyi it's heavy pamudzimai. Mumba mukashayika mwana mudzimai anoita chinhu pasina then ari kutoremerwa kudhara potanga kutaurwa mashoko akadaro ende maybe pakangonotsvagwa uko ona haana futi mwana vamwe ndo paanozoona paanozoteera vanana sekuru vanozokuteera manje uchiti aiwa iwe ndio une problem because anenge apuwa mvanai yakamboitiswa mwana nanhingi yatadza kuita mwana apuwa imwe futi yatadza kuita mwana ndo paanozokoyewa nana sekuru kuti iwewe maybe ndio handiti muri kuona. Saka we want to deconstruct that. Chiremba tibatsirewo nyaya idzi dziri kutaurika here zviri kwere zvinhu izvi kunziko ndizvekumusha kwavo zvinombotaurwa zvaita sei? Tibatsirei Dr. Watt. I think vadare vaitambanudza zvakanaka zvikuru yekuti panenge paitika chinhu chisingatarisirwi zvobva zvabatana nekuti muno muAfrica hakuna chinhu chinongoitika chisina tsananguro. Zvakafanana nekutoti kufa chaiko kwemunhu munhu haafi, munhu anourayiwa. Munhu haafi hazviiti in African conception munhu anotourayiwa nyange anga ine BP iri kunetsa anotozourayiwa. BP ndezvenyu izvo zvokuti BP muri kuona. Saka zviri kuitika uye zvinozunguza hwaro hwemhuri zhinji nekuda kwekuti kana patoita chinhu chakadaro vanhu vakamira vaine rimwero kuti ndezvekumusha kwako it's so disempowering. Kana kuti pekuti iwe ukwanise kuita engage nevanhu vakadaro kana kuti pasituation yakadaro panenge pasisina pekutangira nekuti iwe ndio uri kutozuzurudza matambudziko kuunza muno mumusha. Muri kuona. Saka muchaona kuti pataurwa nyaya dzekuti panenge paitika zvakadaro kana kuti pashayika mbereko kana kuti paita sei dzimwe nguva pazvarwa mwana ane usope ndo imwe rematambudziko anosanganikwa nawo vanhu vanobva vatotaura kuti muno musha hasati zvamboitika and things like that and yet kana zvichitariswa hazvigoneki kana panga pasina marecessive genes uku nekuku kuvanhu vaviri ava anofanira anga ariko nekuti hazvingoitiki kuti asi dudziro inozongobuda ichiti no vamwe dzimba dzinotoparara nekuda kwekuti mwana azvarwa aine urema pazvarwa mwana aine usope kana kuti zvimwe zvinhu zvakaita saizvozvo musha wotoparara kunzi no hatingazvikwanisi. Muri kuona zvinhu zvaigona kutariswa nemamwe maonero zvoonekwa neimwe nzira zvimwe zvichikwanisa kuti zvigadzirike asi sekutaura kwazvaitwa nevadare it's true kuti pane musiyano pakati pemaperceptions maonero angaitwa zvichibva paworld view kana kuti maonero edu patsika nechigariro chevanhu vatema nereality yezvinogona kunga zviripo. Saka kune maperceptions maonero kozoita chokwadi chekuti sataniwo
ariko uye ane simba, anoshanda, anokokwa mune mimwe misha achidayira. Unoona kuti foni dzatinofamba nadzo imwe neimwe ine code yayo, kuti unotoziva kuti code iyi inokusvitsa ku network provider yakati, network provider yakati. You see, pane misha inodayila code yaSatani, inodayirwa foni iyo. Saka anochipfunya chisero mukati memusha. Poita manifestations kuratidzwa kwesimba rake. Torangarira n'anga dzaFarao dzichita mashiripiti muIjipita, pakaiswa matatya dzoisawo mamwe, pakaitwa chekuti dzoisawo dzichiwedzera. Saka Satani ane simba rekuita zvimwe zvinhu. Saka zvimwe zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kuitika zvechokwadi. Saka sekutaurwa kwazvaitwa kuti tipatsanure kana kuti titaure tiine awareness yekuti I think zvakawanda ma-accusations nema-perceptions ari disempowering and so on. Kozotiwo kune chimwe chikamu kuratidza kwemweya yakaipa inotobata ushe mukati meupenyu hwevanhu. Alright, thank you so much. But muri kuona kuti iko kana paita dambudziko, because statement yekuti iko ane zvekumusha kwake haindi statement inowanzotaurwa mudare pachiri pakanaka. Mukaona statement iyo yabuda, matambudziko atora another level. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka ndakachida kuti ndibvunze kuti iko ndezvipi zvimwe zvinoitwa nevanhu kuedza kuatenda to such a scenario yekuti zvadeclarewa kuti izvi ndizvekumusha kwake. Handiti ndizvo. Vanhu vanowanzoita seiko kuedza kugadzirisa dambudziko rezvinhu zviri kushata nekuda kwezvekumusha kwoumwe munhu, kana kuti zvatodeclarewa kuti kwaiwa we cannot deal nezvinhu izvi ndizvekumusha kwenyu. Ndezvipi, ndeapi mamwe mazano kushiringinya kunoitwa nevanhu kuedza kugadzirisa or attend to such accusations, kana kugadzirisa nyaya yadeclarewa kudziko ndizvekumusha kwomuroora? Handiti vanhu vanowanzoita sei? Chii chinowanzoitwa? Yes. Panyaya iyo alright, totanga nemai. Ndechekuti reality neperception azvinyanyoseparatana. Nemhaka yekuti ane zvekumusha kwake ultimately mukadzi. Ndo pane dambudziko rangu kuti zvekumusha hazvishayikwi, asi ngazviwanikwe zvokose. Murikuona kuti iko kwandiri kune zvakovo, kwandakabvawo kune zvakovo, asi zvinotaurwa ndezvangu by being munhukadzi. Ane zvaakamudi zvakamugara zvaakabva nani nazvo. This is where it becomes complicated. Whether it's true or not, but the fact yekuti paita dambudziko ari kunenerwa munhukadzi, sezvambotaurwa nachiremba kuti tinodzokera paya futi patiri kuti munhukadzi wacho tiri kumutora sei. Nemhaka yekuti zvekumusha kwangu kana ndisina kuzvitaura inini, imi hamungazvizivizve. Exactly. Hamungazvizivi unless if I declare semunhukadzi kuti inini ndakabva nezvakati kwavatete ndikauya nazvo mumusha zvinopota zvichida doro kana whatever. But izvi ndazvekutoudzigwa noumwe munhu ari kufunga kuti paita dambudziko, ari kuti iwe wakati kwindi une zvekumusha kwani kwako. Inini pamwe handina kutombodana chiro, handitombozivi zvemashavi. Ndo pamunozoona kwengati ndiri munhu akangonyarara. Toenda pabvunzo wenyu kuti woita se, vototi ngatimbofamba nemuroora. Ndo pandakutangira kuziva hun'anga. Nemhaka yekuti ndiri muroora, handisi werudzi, handikwanisi futi kuramba kuti izvi handisakambozvita. Yese mwana wangu abuda namakumbo, but handiziviwo zvaangobudavo. Kotoi ngatidii naye, ngatifambei. Nemhaka of power dynamics in the relations dzedu dzekuno kuAfrica, patriarch and so forth, munoona kuti munhu anga agara asiri muzviubatwa izvi
zvespiritualism and so forth. Akatokura achitendawo kuna Mwari kungoti ndinoenda via Jesus Christ. Asi nemhaka yekuti wani mumusha mutogwa muchinyi akadzikisirwa mukadzi achatanga kufambiswa kuenda kudzin'anga nevaprofita, nzira dzaasina kumbofamba upenyu hwese nemhaka yekuti akatoramba futi ari kuziva nyaya dzake, ndosaka ari kubvuma kudi kuenda. Akaendazve yava against her conscience, ende osvika ikoko futi onobahwa zvinhu zvaasingadi naye. Hakuna nganga inoti apa ndina idea, hakuna sekuru vanoti izvi zvandirasa paanongoti mwana akabuda nemakumbo achatsvaga tete vangu vatema kana vatsvuku, okuti mhuri haishaikwi tete vatema nevatsvuku, they will always be there. Koi tete vatsvuku vakazofanhingi iwo tofunga tete vako maikosi mumusoro, watotangana nedzimwe dzamuchapinda futi mugotsvaga mombe mugodi. Asi nyaya iri pakubva kuti mukadzi ushu, as long as Christians we don't see this woman as an equal partner mukati menhingirikini, tichamutambudza chingotane zvakamugara zvakamugara zvei zvisingagariwo mhuri yekumurume. Alright, because kuti titi ko Satani ari kufarira vakadzi chete, arikunogara vakadzi. Ndiri kuona sekuti iko izvozvo izvo hazvisi correct. Handini ndizvo here. Maybe chiremba imbotipatsanurirai from your background and studies nemaresearches, vanhu vanowanzoita sei kana panzi ndezvekumusha kwavo? Ndaida kuti ndiitaure kuti makangoona pakunzi ndezvekumusha zvakureva kuti taakubva muphysical world takuenda muspiritual world. Ndo nyaya iripo apo. Saka pane tuma effects azvinoita kuma-family relations. Chekutanga, the moment pazvinongonzi ndezvekumusha kwavo, it means kuti munhu uyu ane something chiri irredeemable, ane character trait iri irredeemable, or pane zvimwe zvinhu zvisingagone kugadzirika. That's one of the reasons I justify polygamy and marital infidelity. Why? Because murume anonzi iwo ukagara nemukadzi wani hazviite because uyu ane zvekumusha kwake hatigone kuzvidhila nazvo, then anotsvage umwe asina izvozvozvo. Saka it's a root cause kazhinji even nowadays marital infidelity iyoyoyo. Why? Because wazhinji vanhu vanenge vachingowanda behind irredeemable aspects. But pastor vari kutaura point inokosha kuti aiwa, some of the conflicts dzinoitika mudzimba, it's not necessarily about irredeemable traits dziri pamunhu kana kuti chii, but basically zvimwe zvacho zvinokonzereswa nezvinhu zvakafanana nelack of transparency, lack of communication chaicho, zvimwe zvinokonzeresa mamarital conflicts. Handiti zvisinei kuti izvi ndezvekumusha kwake. Saka that should be ironed out. Kuti semakristu tinofanira kuunderstanda pfungwa iyi, handiti kuti kana munhu achinge amuna Kristu tave chisikwa chitsva, handiti hapachisisina zvaya zvekuti uyu ane zvekumusha kwake zvinomutera kana kuti uyu haana zvekumusha kwake. Tese taive kwataibva nako sezvinotaurwa naPeter kuti takaridhimwa kubva kumafambiro emadzitateguru edu, takaridhimwa naKristu Jesu. Kana tichinge tave muna Kristu Jesu, hapana zvaya zvekuti vambiriri namaimbiriri vanhu vakasiyana. Bhaibheri rinoti inyama chinyi imwe chete. Saka world view inotraya kuseparata nyama imwe chete kuti uyu mutorwa uyu ndo webgoyu, ndo root cause yezvimwe zvinhu zvinoaffecta marriages. Then ndaida kutaura pamusoro the spiritual root yambotaurwa namai Musara. Kazhinji kana pachinge padaro, one of the things zvinoitika ndezvekuti either mukadzi anodzorerwa kwavo, handiti kunzi zoni izvi zviri irredeemable. And most of the marriages, sadly even Christian marriages, have broken down because of this world view. Inofunga kuti mumusha makaita problem, handiti the solution is aiwa isusu hatisi kuwirirana nezvekumusha kwavo, so therefore ngaadzokerewo. Some of the reasons why people divorce are not supposed to be reasons why people divorce. Tinofanira kuunderstanda kuti world view yedu yechivanhu iri traditional hongu yaane magenerations agara ayaita, but reason why world view yakadevelopa culture yese
is not static. Culture yese inodevelopwa mu a particular geographical social context. Zvaitika kare pakadevelopwa culture idzi ndezvekuti vanhu vaigara vari mapatrilineal societies vehama dzechirume vaigara uku, mamwe malineage yaigara kure uko, saka vanhu vanga vasina contact iri frequent in between. Saka because tiri exogamous hatirore within our sphere of influence, kana achinotsvaga mukadzi ainoshava ainowana uko kure uko. Saka because panga pasina contact between two societies, anditi muchaona kuti there was a lot of suspicion dzaiitika because it was a society yekuti vanhu vaigara vachiinvedhana etc. Anditi saka there was a lot of suspicion and there was a lot of boundaries aicreatwa so as to protect ma lineage territories. Saka culture iyi yakacreatwa within a particular context. Anditi muri kuhwisisa pfungwa yacho. All culture is reflects the social environment inenge iripo panguva iyo. But isusu nguva yatakurarama from a cultural perspective hakusisina those restrictions dzaiexista kudhara. Pane zvinhu zvakafanana neurbanization kuti vanhu vakurelata wari pamwe chete, hapasisina those separations. Saka from a cultural perspective culture yedu inofanira kuevolvawo ichiadapta kune manew geographical environments aripo. But sezvo tiri kutaura nyaya iyi pachikristu handiti tinofanira kutsimbidzira pfungwa iyi inokosha handiti maonero anoita Mwari marriage nemaonero anoitwa marriage from perspective yechivanhu zvinhu tu zvakasiyana. Iwewo kana uri mukristu kana uchiona marriage sekunge uri kutora mutorwa handiti mukadzi uyu haazi wako, zvinozocontributa futi kuti vanasikana vasainherite vasaite sei, ndo panobva pfungwa yoyo worldview yoyo. Kana tichine worldview yakadai so zvoreva kuti tiri kutenda chivanhu kudarika pfungwa yebhaibheri. Kana bhaibheri richitaura pamusoro pemhuri handiti riri kutaura pamusoro penyama imwe chete handiti kana tinzi nyama imwe chete zvoreva kuti one blood one everything, vanhu ava vakuita zvinhu zvimwe chete, hapana mutorwa pakati pevanhu vairava. Saka zvichireva kuti zvese zvamunenge masangana nazvo zvinobata mese. So it's very very important kuti ti understand kuti this world view inoseparata maspouses akabatanidzwa naMwari is not coming from the Bible. It's a product of a religious cultural world view yakatosiyana nezvinotendwa mukati meshoko raMwari. Ipapo takapapatsanura ipapo tinosunungurwa kubva kune maissues akawanda. Ndosaka muchiona vanhu even vechurch vane problem kuti vanhukadzi vainherite zvinhu, vanasikana vainherite zvinhu. Why? Because vane kabelief kekuti uyu munhu uyu haazi because anoprodusa vana vasina ropa rakafanana nerangu. Saka therefore munhu uyu haafaniri kuita sei kuinherita because vana vake neni hatina ukama vazukuru datorwa. That's the point. So inini ndinofanira kubenefita ini vane ropa rakafanana nerangu. That's a world view yechivanhu handiti. But the biblical world view inongoti handiti munhu wese ari equal pamberi paMwari regardless of kuti munhu kadzi regardless of kuti munhu rume. Saka kana takatenda mu the biblical world view hatipatsanurane. Kana tichinge taita a problem tinoenda kuna Mwari. Zvekuti izvi ndezvekumusha kwake izvi ndezvechichi. Kana tichinge takuna Kristu zvekumusha kwedu kumusoro kudenga. Mbondimirirai mimi. Right. Ini nditori neproblem yekuti kana ndikateerera munhu anoti ndinonamata pane imwe language yekuti iko ndetenge ndaakutotya kuti iko zvichiri zvakanaka here. Ukanzwa munhu anotaura mashoko aye kuti ndizvekumusha kwavo kana kuti muchatisimudzira mhepo, iyoyo language iyoyo imbondibatsirayo kuti iri kurarama yakaturikwa papi chaipo handi rumborera rwechivanhu here rwakasarira matiri. Munoziva kana ukarumwa nenyuchi kuti kana uine mazvimbiswa waizosvinwa kanonzi kamutopo kaya kuti karumborera kuti kabve. Handiti muri kuona mazvimbiswa aita zviri nani.
handizvo here kuti iko vanhu tiri kungonyikwa mumvura but chivanhu chaicho chine chichiri chakasunga miseve yechivanhu neuturu hwemiseve yacho unenge uchirimo muropa amene kuti imbondibatsirai panyati tozoya pana mai Chinengo touya kuna Dr. Watson Mbiri. Yes, remember nguva yedu inenge yatoshatirwa. Yes. Bvunzo wenyu wamapindura imbonyazotibatsira ipa wamabvunza hanzi Africans are notoriously religious. Okay. Matiri notorious wekutiko ma-Africans everything to us is religious. Okay. Saka you say kuti kuma-Africans kana paine chinoda kuti chiexplain especially kana munhu asina chanyanza kutendeuka kazhinji kacho kana paine chinoda explanation isiri kunzwisisika we revert back to our settings dzechiwanhu then kana zvinhu zviri normal ndo patinenge timhanya nezvechikristu. So unfortunately kunotori nemadzimai adhoka anotozivikanwa muraini nevanhu vasinganamati kuti kana waita problem chaiyo inoda kufamba enda pambapo but musesabata vanenge vachitoimbisa. Saka ishe kuti sometimes you see kuti vanhu tinoenda kuchechi kana zvinhu zvakanaka but the long and short of it ndeyekuti tinenge satatendeuka vanhu vanenge vasati vatendeuka and I have heard so many stories dzekuti a young couple iri kuita machallenges vanoenda kuna wechikuru muchechi votobvunza kuti mai ndiri kuita problem yakadai voti iya ichada chechi yakuda kuti umbodini saka rumborera rwamamuchitaura sei rurimo but nyaya hombe hakusi kuti rumborera nyaya hombe ndeyekuti vanhu hatinenge tisina kutendeuka tiri kungoenda kuchechi zviri physical but mwari tisina ndokupfungwa but atindibate pfungwa yeresponse yamamuchitaura senyori just briefly imwe response inogona kuitwa nevanhu kazhinji kacho iri tori actually abusive. So many times ma-abuses anojustifyiwa nemhaka yekuti munhu ari kunzi ane zvekumusha kwake. So in the process kana akada kutaura anything they are then silenced based on that. Saka panoitika serious emotional abuse and even physical abuse yekutoti akada kuti no pfungwa dzangu dziri kuti wodzinyarara tiri kutozviona kuti nezvekumusha kupi ende vanenge watofamba zvataurwa naambuya wangu apa watoenda vakaudza kuti tete wakatsvuku kumusha saka takafamba wani tikatouza kuti saka hauna zvaunofanira kuti kutaura saka that inokonzera emotional abuse even physical abuse iri serious. Saka mutaura kuti mudzimba zhinji unogona kuona mudzimai haasina kana voice is being dominated is being silenced haana zvaanogona kuti kutaura ende imwe issue inoitika futi ndekuti pari kuitika abuse ipapo you see kuti even because that woman confidence yake has been taken away she's not even able to seek help haachakwanise kutaura because confidence yaenda ari kungoti okumana saka ndakagarwa nezvekumusha saka and they then endure that abuse which is very dangerous. But secondly pane imwe issue inoitika ndeyekuti panenge paita response imwe inoitika ndeyekuti sometimes vana baba withdraw support. Especially pakazvarwa mwana ane urema. I will give an example. Pane mwe ambuya wakambo reach out kwandiri waine mwana wavo anga azvarwa aine certain condition. Saka pfungwa yakataura vakati nemhaka yekuti zviri kuitika baba wakutoti ndezvekumusha kwani kwangu ende havachatosapoti mhuri yavo but you know what sinyo that condition needed surgery 3 hours Barra hospital. We mobilized for the resources. The child underwent the surgery. Now she's normal. But marriage yanga yakutoparara kuchinzi ndezvekumusha kwani baba wato withdraw support chikafu chemwana hawachatengi hemba hawachatengi saka ndoimwe response inoitika iri response iri informed neignorance actually because zvimwe zvacho zvinenge zvichingona kuti vanhu vaende kupi nai kuchipatara and in Africa now hawabelieve kuti kana paitika misfortune tikufanira kuenda kuchipatara which is very dangerous. Yes. You are right. Gono muchiri kuziva here nguva yatakatomborarama tikatopusha zvakasimba vanhu vachiita stroke vonzi arohwa nezvishiri unoziva kuti takatombofamba rwendo rwakasimba chaizvo munhu asingatomboende kuhospital and all that and I heard kuti munhu if you suffer ningirikiri ukaita stroke ukakasikirwa kazhinji kacho kutorikavha kunokwanisa kutove very fast and positive handiti muri kuona naye cheripo but munhu aiendeswa seri uko kuenda kunopumwa nebute muromo wapasaidi munhu astroke but zvonzi zvishiri saka such level yeignorance takafuga gumbeze rinonzi rechivanhu idi vanhu vaMwari
imbopafunga ipapa ngonopinda itinzwa saka tiri kuti mastroke aya anorovawo mamarriage nenzira yekuti vanhu hatina kudzidza kucommunication maprinciples ekutaura maprinciples ekuteerera mumwe wako kana achitaura izvozvo tisakazvibata relationship yedu yastroke zvinobva zvaita nyore kuisa blame kune mumwe kuti zvishiri zvekumusha kwedu hazvichatibatsiri manje kuenderera mberi saka machallenges I think zvinobvira pakuti world view yedu yechivanhu haiexpecte machallenges inotarisira kuti zvinhu zvese ngazive njenjetere mvura yeguvi paita sokuita kukamina chakutoda tsananguro and yet matambudziko anowanika kwese muri kupabata saka kana tikangoita pfungwa iyi yekuti ndezvekumusha kwake now paita dambudziko pane kuti tichiite maonera pamwe chuma chemuzukuru padambudziko taakutoti iwewe futi uri dambudziko in fact ndiwe honzi konzi yedambudziko iri hatichatarisi dambudziko kana wanzi honzero yedambudziko ndiwe honzi konzi tatigere zvakanaka muri kupaona saka unobva wava mutoro wakakura zvakadaro ndounozouya nemasolution ekuti anga adzokere kana kuti ngatifambe mukufamba imomo muchanotaurwa vanhu vari innocent ndinhingi mabhoti paipai hakuna n'anga inoti handina aiwa hakuna inobata shaya kuti handisi kuzvikwanisa saka mazita adomwa ukama pasi bvu muri kupaona matambudziko aya azokura and so on saka and then ndobva ndada kubatawo zvakare pekuti muchaona kuti tambotaura kuti kune kupfuma handiti ndizvoka kozoita kuti kune vamwe vane zvavanotobata semenzaniso mukatarisa unfortunately the example that I can pick for now ndiRachel achibva kuSyria akuenda kwanga akawanikwawo akatora zvimwari zvababa vake Labhani Labhani akateera hot pursuit 3 days akati nekuda kwezvimwari zvake zvanga zvaita sei zvatakurwa saka kune vanhu zvechokwadi vekuti vanogona kuva ivo ndo varume kana kuti anogona kuva madzimai vane zvinhu zvavakafungaidzwa vane zvinhu machira avakapiwa vane tsvimbo dzavakapuwa anogona kunga ndiariye ndiye ari kuroora kana ndiye aroorwa asi ane zvaari kuuya nazvo mumarriage iyi zvichibva kumhuri yake muri kupaona Rachel nekuda kuti bhuku rinoti hakuna chitsva pasi pezuva so if Rachel's case is anything to go by then we can actually see kuti kune vanopinda mumarriage vaine zvimwe zvinhu zvawakagukuchira saka izvozvo zvinogona kuinvita Satani kuti airidze ngoma mukati memusha wevanhu nekuda kwekuti anenge akakokwa and then pfungwa yataurwa zvakare inokosha zvikuru I think iri pahwaro hwenyaya iyi ipfungwa yeblood handiti ndizvoka kuti ropa redu kune ropa rekuku koita ropa rekuku and network iyi inobata zvichienderana nekunzi ropa iri nderipi muri kupabata ndo panochinzi kuna mabasa eapostori 17:26 God has made all nations of one blood that's the answer inobva kubhaibheri bhaibheri harichapatsanure manje kuti kune ropa rekwachoto bhaibheri rinongotaura kuti God has made all people of one blood one blood one love one people tiri vanhu vamwe chete saka nyaya yekuti munhu uyu is an intimate outsider haina painokwana kana tichitarisa mukati meshoko raMwari ipfungwa isingawirirani it's incompatible nethe biblical world view nekuti shoko riri kuti vaviri kana vabatana yava nyama imwe chete ngakurege kuva nen'anga kana muprofita kana anopatsanura wochitanga kunan'anura wochiti uyu ndewe kwaningi uyu ndewe kwaningi munozwa kuti in African thinking yedu yechivanhu kana kuti among the Shona cultures vana havana ukama namai vavo there's no relationship she's a total stranger total stranger ingori laboratory can you imagine kuti chii ichocho kana zvichinzi mwana wabereka samai you are not related hapana ukama
That's ndozvazviri. Mwana ndewababa. Ndewababa. You are a stranger, a foreigner. You see? That's why tichiona zviri nyore kuti munhu anongonzi ngadzokere kumusha kwake. No, kwaawanikwa matomba musha. Ndo watova musha wamaumba uyu. Saka ndofunga Bhaibheri Ishe Jesu vanoti muchaziva zvokwadi inosunungura. Inotisunungura kubva mune zvimwe zvinhu zvakadai kuti hazviumbi, zvinopfurunyura denga ratiri kuedza kugadzirisa. Yes, thank you so much. Saka vadiwa vateereri, tanga chida kuti iko patiri kutarisa nyaya iyi, ngatibatei dzitsi iri zvakasimba, kuti zvimwe zvinhu zvatinotaura, mama statements atinopa, tichivapa takafuga nguo dzekuchechi, anenge ari totally against the biblical worldview. Saka ngatipa ngwarire ipapo mukati mekurarama nemukati mekufamba kwedu. Tomboti iko panzi pamuroora ane zvekumusha kwake. How can we handle such a situation as Christians? Tingaita sei? Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zviri positive zvinogona kuti yambudza zvakanaka mukati meupenyu hwedu kana tasvika pasituation yekuti zvatodeclarewa kuti iko izvi aiwa chiregai kutambisa nguva ndizvokumusha kwawo handii ndizvere toita sei to redeem such a situation with a biblical point of view kana kuti with a Christian world view? Tingadini? Ngatibatsirane ipapo, ndo patiri kuda kupedzisa kusunganapo ipapo, then toziva kuti ashato hapasisina. Handii ndizvere? Tinotenda. Yes. Alright, ndachida kuti from a biblical worldview tingadini. Chekutanga zvinokosha kuti tikwanise kutarisa problem yacho. Alright. Kuti is the problem physical or is it spiritual? Alright. Izvozvo zvinokosha izvozvo. Kuti tipatsanure kuti problem yedu yakamira sei. Exactly. Kana iri a physical problem, zvinokosha kuti semaKristu titsvage masolutions ari biblical. Kana pachinge paita dambudziko, Jesu anotaura taganai muri vaviri, then mutsvaga wechitatu, then moenda kukereke etc. Zvikuru the process iri kutaura naJesu ndiye kuti patinotenda we become a family yaKristu. Saka we should solve our issues and in the context of commonality of belief, belief yechiKristu. Handiti muri kuwisisa pfungwa yacho inokosha. Saka kana pachinge paine a physical problem, tinofanira kuisolva from a Christian perspective. Now from a Christian perspective, to believe number one in prayer. Mwari wanopindura munamata. Number two, tinobelieve wokuti Mwari wanorapa through other means, not necessarily prayer chete. Handiti vana Timothy vaitotaurwa naPauro kuti idya mizambiringa kuti mudumbu mako mupore. Zvichida kuti Bhaibheri rinotobvuma kutoti kune ma-physical illness anogona kurapwa nana chiremba. Saka kana paine problem like kushayika kwevana, there is a lot of issues dziripo dzekuti dzinotoda ma-specialists. Handiti kana paine problem like ma-emotional issues, ana depression chaiwo chaiwo, handiti anotori ma-issues anotoda medical treatment. Handiti kana paine problem like iri physical, it must be solved professionally. Then kana paine problem iri spiritual, handiti zvinokoshawo futi kuti disconnect from booster rataurwa napastor, disconnecta from booster rasatani. Takambotaura nyaya yevanhu vepaEphesus kuti vakati vatendeuka vakapisa mabhuku avo ese aive nechekunamata naDiana. Saka kana tichinge tiri vanhu vakapinda mazviri tine magona kana zvimwe zvinhu zvatakabatiswa, ngatiite dispose of those. Handiti kana kutaurira vakuru vekereke tiite dispose of those, because as long as zviripo zvinoconnecta network yaSatan. So this important separation inokosha pakudhila nethese situations. Thank you. Maita enyu. Thank you so much. Just one word tichisunga tichidaro. Okay, regai tingozvisamarize ndichitiko chimwe chekutodiwa inonzi mindset transformation. Good. Tofana kuchinja pfungwa dzedu, especially I want to talk to men. It's very possible kuti panogona kuitwa infertility kumurume. Kuri kunzi mwana ashayika mumhuri. And it's not a spiritual thing. It's a of course amen zvinogona kuitika kuti Satani ari kupindira. But kazhinji kacho zvinongoda kuti mese baba namai miende kupi
kuchipatara ende munoongororwa because inogona kunge iri problem yenyu mimi saka pari kutsvaka mindset transformation even kana mwana azvarwa I think Dr. Wambozitaura kana mwana azvarwa aine urema hazvirevi kuti problem yamai pane zvangoitikawo ende munogona kutsanangura but still mwana kana azvarwa ari urema still mwana wamapuwa nani naMwari anogona kutoachivha zvakawanda I think munyika muno mutine vana vane mukurumbira vanhu vakaita mukurumbira vaine urema but point number 2 yandira kutaura ndekuti vanhu pavari kudanana vanofanira kuita inonzi mapersonality test the greatest struggle in so many marriages vanhu vada kuchinja personality yeumwe wake inogona kunge isingachinjiki ndo panobva violence yakawandisa saka muri mukomana nemusikana itai personality test woziva kuti musikana wako personality ipi mukomana wako munhu rakamira sei so that hauzonetseki wapinda mumarriage nekuda kuchinja munhu even watova mumarriage macho try as much as possible to understand the personality of your person umwe munhu haatofari zvekutaura imuda kumumanikidza kuti ataure kana anyarira motomuti akagarwa nezvekumisa kwake patoita problem saka it's important to understand my personalities. Thank you. I think munhu ukanzwisisa munhu musati mave mese womuchuza wamunzwisisa hauna dambudziko ina handifungi kuti ungaite dambudziko maybe chiri kunetsa mayouth edu ndeyekuti ko akangonzi ebva ndada vatogumbatirana handiti muri kuona kuti vachifunga kuti nyasodzidzana kudzidza kutaurirana nekui anotozoti pepu munhu uya mumba nemwana wani kuti mai inovavai handiti muri kuona nayo cheripo saka ndakachida kuti semayouth ibatsirikanai musaite mawira mombe kupinda mumuchato kungosvikuti mbunde nemunhu nekuti madanana dzidzanai wanai nguva yekudzidzana mozivana mopinda mumuchato wochuza munhu kuti ugare naye usati wakugara naye choose that person before wanyasomo understanda you will have less problems mukati meupenyu Mwari ngakukomborera kuitire zvakanaka iye chirasha tibatsirei tingabetsere sei munhu uyo akutonzi ndizvekumusha kwani ndizvekumusha kwake yes ine ndofunga let's deconstruct zvinhu zvakawanda zvambotaura kuti mindset transformation chinhu chakakosha language yemuculture medu iri negative ine bias towards women and I think isusu kana tichinge tatambira chikristu our world view ngaitodinai ngaichinjewo kutoti aiwa uyu munhu kauyu zvandingamuitira zvinogonawo kukwadza ndingazviitigwawo saka tinoona kuti tiri kupinda muchikristu asi hatidi kupindamo tiri kuda mabenefits that come with being Christian toda futi mabenefits that come with being ATR saka chakakosha ndechekuti munhu anyatsoziva kuti inini ndiri kupi ndakamira kupi because tikaita nyaya yekuti kana tichibenefita vakadzi vatogwa kana ukufuti kana tichida kubenefita vakadzi dzavahama kana tichida kubenefita vakadzi so zvese zvine benefiti kumurume whether ndiri mutogwa kana kuti ndikasava mutogwa but tikangotorana pakuti ngativei equal partners in marriage ngatione umwe munhu semunhu zvinotibetsera ndachida ngoti hasi mapersonality test anoitwa chete even amagenetical ekuti vanhu vaona kuti pakabuda mwana panobuda mwana akaita sei you find kuti vamwe vanhu vanotoita zvese izvozvo all through kusvika vaudzwa nachiremba kuti machances enyu ekuti mukaita mwana wese panogona kubuda kana mwana ane urema kana kuti machances enyu panogona kubuda zvakadai mungada kuenderera mberi you find that in other countries umwe munhu anogona kuti aiwa ngatisiyanei for that sake saka isusu kana tichitya zvese izvozvo tisingakwanisi kutambira macircumstances anenge atiwira sometimes let's go all the way tichiteso of course Mwari zvinozoitikawo zvinoitika but at least watraya kuona kuti zvese zvakajeka. Thank you. Maita henyu hashtag mukadzi haasi mutorwa handiti ndizvere ndo zvatiri kuda kuti tiwirirane maichinengo. Alright signor ndachidangu kuti dambudziko ratoitika nderekuti vanhu vanomhanya kuti munhukadzi ndiye ane zvakamugara vasingazive kuti ivo ndo vanotori nezvakavagara
zvinoita kuti vatadze kunzwisisa kuti munhukadzi anooparata sei. Mukatarisa nyaya zhinji dzinonetsa mugarwa neignorance mbuya ngoiti gonoronzi achida kuti uri ignorant une gonoronzi. Saka iyoyo ndo yakatogara vanhu vazhinji chokuti vakadzi vazhinji ndo vaitofanira kuzoudza vanhu kuti uyu anonetsikana nezvekumusha kwake. Zvakafanana nekuti pamba pakaita dambudziko rinonyanya kuwira vanhukadzi. Kunetsa kwevana zvinoti shupa mukadzi, baba vakaita zveupombwe zvinoita shupa mukadzi. Mukadzi anotarisirwa manje kuti asareact to all that pressure. Once angoda kureact to that pressure akutonzi ane zvakamugara. Saka muchiona kuti misha mizhinji ichaparara nepfungwa yekuti vanhu vatogarwa nekusato ivo ndo vato nezvavagara zvekusaziva kuti how do you treat a woman. Because tiri kutaura nyaya iyi handisi kufevhera vakadzi but tiri kunyanya kubata vakadzi ndo vanonzi vakagarwa handiti. Saka ndoda kuedza kuti muone kuti havasi vese vakagarwa. But inyaya yekuti munhu 10 years achingotadzirwa haana mukana hapuwi platform yekutaura anosvika angomuta angoti aige ndingonyarara. Saka kana amuta manje akunzi ane zvakamugara anotonzi akagarwa wese. Saka akasangana nevanhu vanomuaccommodate munotoshamisika kuti ndiye here uya muintrovert but anototi taure kana ine vamwe vanhu akangosvika kumba zii zvake nemhaka yeye akaona kuti nyange ndikada kutaura nyange ndikada kudi handina kana anondinzwa matambudziko angu ukaendesa kuna amweni vanoti murora ane nharo ukaendesa kuna tete unotonga murume ukada kudini. Saka munhu anopedzera angoti chiregai ndingonyarara kubva kwatanga munhu ane zvakaita sei zvakamugara. Saka vanhu let's not run away from our responsibilities. Zvinhu zvatinofanira kuita kuti muchato uende kumberi. Muchato usingasakurirwa unongofanana nebhasikoro raponja vhiri haufa ukarichovha wakaenda anywhere. Saka ngati dzorere imwe yamumavhiri ehwaro dzemichato zvimwe zvinogara zvitaurwa naDr. Mbiri kuti communication, spending time with each other and all that. Vanhu vasawane zvinhu zvinoita pile up mumwoyo mavo kusvikira munhu angoti kwindi angoti ziya angopusa onzi ane zvakamugara. Saka let's work hard in our marriages. Zvitoramba chizvitaura paFamily Matters. Hakuna munda unozokohwewa usina kumbosakurira. Ngatisakurirei michato yedu zvataisoita kare zviya tichidini munozonoti inga munhu anotonyemwererawo inga husi wake ndo zvakaita mazino ake nemhaka yei nekuti arerukirwa deep within. Saka vakadzi emotional beings akaita zvinhu zvinoramba zvichitutira matambudziko achitutira pasina anomuteerera mumhuri. Tobva tataura neextended family ngatisakasikei kuudza hama yedu kuti mukadzi wako ane zvakakugara pakaita dambudziko. Paita dambudziko rekushaya kwambereko mukadzi ane zvakamugara. Pane zvinosuvisa zvamuita asuwa ane zvakamugara. Izvozvo zvinoita kuti world view munhu nyange anga ine world view iri biblical anopedzera ngoti ndofunga ndine problem. Dzinza rese riri kuona zvakagara mukadzi wangu otopedzera akuzviona. Saka ngatibatsirei kana tingacontribute kuwanano yevanhu ngatiite mapositive contributions not ma-negative ones. Thank you Dr. Petai tione apasisina apa rovambira ratoti tasa handini ndizvere kwakungoitawo mupuradzafa tinotenda zvikuru. Saka shoko ramwe robva rati Isaiah 8:19 ivese yatinofarira pana pachirongwa pano. And when they shall say unto you, seek unto them that familiar spirits and unto wizards that peep and that matter, should not a people seek unto their God? Zvikanzi kana vakati pane zvatoitika zvazoita kuti vomva vati izvi kaizvi zvikanzi mukanzwa vaakudaro ko zvibvunzei kuti ko vanhu havafanirwe here kubatsirwa naMwari wavo pane zvinonetsa zveupenyu. Saka nyaya iyi yekubvunzira ine kudidi haisi chinhu chekuti kuona chatonyorwa kudai mubhaibheri zvinoreva kuti zvaitoitika muri kupabata. Mwari woti ko inini hamungandibvunzi here pamusoro pezvamuri kusangana nazvo. Saka ndo panozonzi nemuimbi unoneta moyo wako here muudze Jesu muudze Jesu Mwari azikanwa. Zvikanzi uri kunetseka here muudze Jesu. Ngatimuudze semhuri baba apa mai apa nevana vedu nevaroora nevakwasha tokomba dambudziko toudza Jesu kuti ndo zvatasangana nazvo. Zvikanzi what a friend we have in Jesus. What needless pain we bear only because sometimes we don't carry everything to God in prayer. Saka tinoguma tabipitira mitoro kusuka mifudzi nemitoro mafudzi anosuka nemitoro yatinenge tatakura. So shoko raMwari
riri kutidzidzisa kuti matambudziko anogona kutosanganikwa nawo nevanhu vanototenda. Ndosaka Jesu achiti chiuyai kwandiri imi makaneta makaita sei, makaremerwa, ini ndichakupai zororo. Muri kupabata uko kwatinoda kumhanyira uko, unotonosvikotakudzwa mumwe mutoro futi, unotosvika uchinzi mamuripi ndakambodhila hangu nenyaya iyi yenyu iyi. Munoziva kuti vanhu aya vatange vadhila, vanotanga vakushanda votanga vakuvhundutsa yazvokuti wega chero zvaakuzotaurwa ipapo unotera kunzi undura huku nemuromo neundura you know. Saka tiri kuti isusu Mwari ndo utiziro hwedu. Matambudziko anowanika, zvimwe zvacho hazvisiri zvekuti zvimwe zvacho zvinobva ganipedzire naEphesians chapter 4 verse 26-27 iya inogara ichitaura kuti kana magumburana musavidza zuva makatsamwa, yobva yati kuti murege kupa Satani mukana. Zvimwe zvinhu zvatiri kuti mweya kumusha kwawo ndezvongoti pane maconflicts asina kugadziriswa, munhu akaremerwa, Satani akapuwa mukana, makatomutemutari kutoendawo hake kwaaienda, ndobva atonoti kupanapa murupaona. Saka ndo zvimwe zvacho izvo, asi ndozongogumata kuti ndezvekumusha kwake, asi pane maconflicts asina kugadziriswa. Saka Mwari ngavatibatsire, kana paita dambudziko ngatiritarise pamwe chete, worega kutora mumwe wako sedambudziko. Toda kutenda chose maita ini Dr. Mbiriri nemadare vose ndizve kumusha kwavo. Ndinofunga kuti uko statement iyoyo ngaibude hayo mumiromo yevamwe vanhu, kwete munhu anotya Mwari. Kana munhu uchitya Mwari, ziva kuti dambudziko nezvese zvingatiwire pamusoro peino nyika zvinganzi zvingatambudza vanhu zvinobva kuna Satani. Mwari aripo kutirerutsira, ane maplans ekuti pamugumo yakanaka mukati meupenyu. Saka nyaya yekunzi iko ndizvekumusha kwavo zvinokudisimpawai kuti iko musanyasounganire dambudziko kuti murigadziridze, because kana zviri zvekumusha kwavo zvotoreva kuti iko akuda kudzokera kumusha kwavo. Saka ndizvekumusha kwavo muchatisumudzira mhepo zvinenge zvine kalanguage ikakako, ngwarirai kana maakutambira pedyo nako. Kana maakutotambira pedyo nako muchiona kuti mweya yetsvina, mweya yakaipa zvaunzwa naSatani idi pamwe mune mutori correct, because zvose izvozvo zvimwe zvacho zvinoinfluenzwa newakaipa in some cases. Saka Mwari ngaatibetsere tozvifesa nemunamato nekuudza Jesu mukati meupenyu. Mwari dai angakukomborerai akuitirai zvakanaka mukati meupenyu hwenyu. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musoko zvitinhaidzirwe pachirongwa Family Matters. God be with you. Amen. Unoneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, Mwari wazikanwa akuchena umwe wakadaro, mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here, mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvavigwa here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, Mwari wazikanwa akuchena umwe wakadaro, mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here, mudze Jesu, mudze Jesu, iye achakubatsira iwe,
Jesu eka Mudze Jesu Mudze Jesu Shamwari wazikana Akuchina umwe wakadaro Mudze Jesu eka Wacharufu runo uyahere Mudze Jesu Mudze Jesu unonisa umamo wa Jesu Mudze Jesu eka Mudze Jesu Mudze Jesu Shamwari wazikana Akuchina umwe wakadaro Mudze Jesu eka Mudze Jesu Mudze Jesu Shamwari wazikana Akuchina umwe wakadaro Mudze Jesu eka Mudze Jesu Mudze Jesu Shamwari wazikana Akuchina umwe wakadaro Mudze Jesu